that this eye catching event chakaitika aiwa chatoona kuti paweekend kana last week aiwa pamoza kuti pakafa General Zimondi, vanhu vachingosasipirira chiti aiwa ndo vamwe vari kutevera pagenerals ari ngosangana nemamysterious deaths. Panapa pane chitiko chatoona kuti aiwa paweekend mutungamiri wenyika kuGreat Zimbabwe haana kukwanisa kuti during speech haana kukwanisa kumuona this army general. And then number 2, pane nawo developments anobuda aiwabuda muzara nezo tichiona kuti aiwa kuti this general army general havana kukwanisa kucommemorate kuti vaite Zimbabwe hero, haana kukwanisa kunzi aiwa abheriwe paThe Heroes Acre. Asana mena mashika muda nyuko pana wakumana mahove nezero subscribe like on the bell kuti murapende kuzo vanoda nyora vachiti the late Air Commander Peter Zimondi burial today is in Chikomba East Njanja Chikirema village. Mnangagwa refused to accord him hero status. However, retired General Chiwenga expected to attend the funeral. Gowe, son of the soil. Tomashika kubuda panapa chiti aiwa mutungamiri wenyika akatadza kumuita kuti aiwa ave ehero yenyika yedu, nyika yeZimbabwe. Aiwa zvinobva zvaisa maspeculation ekuti panapa patonoteti ndakanyanyisa vanhu sezvo vari kufamba vachitaura chiti aiwa this guy is loyal aiwa kuna VP Chiwenga moziva kuti aiwa ndo vamuri kuona vari kutsondorana, ndo muri kuona kuti aiwa matais avo nyazi kuona kuti kuwirirana kwavo hakusisiko nemutungamiri wenyika. Vatoona kuti aiwa muspeech mavo vanokwanisa nambombenchena kuti aiwa we are mourning our army general, nyangwe kumuita Zimbabwean hero vakabva vatotadza kutomuita. Zvatoona kuti nyangwe anga ari very close kuna VP Chiwenga, kunyangwe nekudzimba kwavo vanga vachitogara padhuze napadhuze. Izvi ndo zvakatozonyatsa kutoita kuti aiwa atozonyatsa kusidelineiwa. Chivatidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pane comment section yedu musakana subscribe or like, turn on the bell icon.